See, guys, for the people. Tadzoka. Right. Munga imwe iyo iri kukangiwa apa. Ndonga ndopata up day number 4 or 5. But guys, without failure on Sunday, ndinoenda kuHarare. Apa ne munga iri kumwe. I think mamunga tatosvika kumabhaketi anosvika kuma-15. Oh. Nasina muneighbor maimisheki. Basa upepeta. Basa upepeta. Timai ochembera kwariko yoni ndisina mazwi. Basa kusara kupepeta nyimo pano. Then uko baba unga kwazi kuti pano pane vanhu maneighbor. Our neighbors. Saka apa baba ekela ari kubatsira kuekela mukuona apo zvavari kuita apapo guys. Vakubika sadza zvangu inini. Ndakatenga hove dzangu zuro. Apa guys, ni hove idzi. Ndakatenga hove idzi kwamutema kwanyika. Saka ranga riri ziguru kudero. Ndava ndati chinichekerawo kuti mapisi. Ndo zvakabvaita. Saka inini ndofarira magreens aya. Magreens ndomafarira mongoizivawo ndiri padiet. Handisi kuti ndichahwina kusvika rini. Ndiri kudhaita vanhu vamwari ngandite announcement. Vanhu mukandiona ndaonda ndigwari ndiri kudhaeta ndiri kuda kuonda. Chateta announcement. Vanondichiro nogwara izoinema. Uri kuzvidhaekera, uri kuzvidhaita kuti ndionde. Munga yedu tati baba ngati ngatinatokutese yapera handiti yapapa yabutswetswa yadididi yaoma then yakangwa ndimbokuradza mafuta angu achipisa tabika sadza asati avatavha zvatamukira kuma3 kuenda kwanyika. Izvi zviyo zvimwe zvawedzerwa because zviyo zvedu zvatataita athingi maorders edu angasvika kuma18 sapambeswa but apasara futi mugomo sada order zviyo please. I think tomorrow is the last day rekuorder zviyo then ndomboekera ndomboenda kubasa. Uyu mugomo wanu waiswa apapo. Iyi ndo hundi yaona manje zvayaita hundi. Iyi hundi yamuri kuona iona zvainenge yakaita ndo shina yenobuda panokangwa apo. Hamozviona ndo hundi iyi. Yes. Now, touya kuno uku. Touya apa. Iyi munga zvese zvinosarudzwa zvamuri kuona izvizvi. Hamuona kuti yambosarudzwa saka tazoti no. Isusu muone mukatasa iyi. Iyi chine guruva iyi haisati yarudzwa iyi. Iyi yange yarudzwa but no. Toda kuti isefewo saka ndanotenga net ndekuti tiite kudaiwo so kuti whatever zvimwe zvivhu zvitokotoko kana kuti zvakawanda zvakaita zviekera tizvisefe tichikwiza zvichipinda mudhishi. So apa ndatenga neti iri kwanyika nhasi itori nyowani. Saka mukuona guruva rakubuda apapa zvirikona baba izvozvo. Right. So vaisa izvi zvisimbi izvi kuitira kuti maisa izvi zvisimbi kuitira kuti igare. Saka mukuona apapa daiwo so bvisa apapa. So mukuona isvina iyi yatati ngatite zvekusefa apa kuitira mavhu because yanga yakawanda mavhu muzasi hamunoona paipai. Saka iyi isvina yese muri kuoneka yari kuoneka iyi zvokwadi zvine process zvinhu izvi mukatasa apapa ani munozviona nesvina iyi. Saka right dzosera ikira yamagadzira vagadzira ikira ravo office right vobatanidza kudai vadero right vadumbu ndo vari kuisa mbichana itori nyowani mukazviona iyi haina kumbobvira yashanda iyi. This is new ndaitenga kwanyika. Saka ndikati kuitira kuti izvi zvibve tisare neiyi iri clean zvimabago zvese zvichabva izvo. Inonzi strainer ndimunoziva chirungu shuwa. Vachitarisa mazvimwe zvavari kubvisa vachirasha vozotanga maybe kana kuri kurudza kworudzwa zvakare then vapedza vodaiwo so handei. Because it was also an advice yakabva kuna mai misheki kuti itenga chineti. Saka ngoona kuti uku koko yakutosviba kwari kubva waenda panext panemwe panyowani. Uko kwese kwatomboshanda kuzopera hamozviona zvavari kuita izvo. Vari kusefa kuita sekuti uri kusefa muchaiwa inonzi mashushu vachikwiza. Saka vari kuungura kuti atisare neiyi yakanaka pamusoro zvese huvhu hubve hamunozviona ndo zvavari kuita kusvika yese yapera.
Saka apa ndio zvavari kuita izvizvi. Pamboitwa vanenge vachitira nharo kai papo. Bata apa mani. Muzvione kuti hamisi kubata kwa. My children mani. Ndio zvirega izvi. Zvotopera manje. Aisachatomboshandanda ichi. Tegi. Nyowani yese. Handina baba patatotenga. Tenda tese kwa nyika ndo atu what's takaudzwa advice na mai misheki ndo ati no uye nekera sorry wakati uya net ine yapo zama kumboitwa process iri nanewo chaizvo kwete zvishoma pando zvavaita isi tiri kuzvita nhasi Friday kunoshandwa hakuna kunonzi iri basa remurume iri remukadzi zvese izvi zviri apa zvoda kupinda umu Nchanjira kuti mwe kuinda pasi, zvimwe zvikurashikira pasi. Hazvina basa izvo reiti. Pfungwa dzangu dzatoenda kuti takuta lose. Asi zviri kuchena. Mai misheki ka. What done? What done? Sure, what done? Modiseva drink guru kwazvo. Mai misheka ndo vakatouya neadvice iyo yekuti ngapawe neti pano toda drink. Vanopuwa ndotovapa izvo zvichobva pano. Ndovakati ngapawe diekera net mukwizi. Ndozvanoda kuti muite mhunga iyoyo muchikwiza. Saka tatopavabvunza kuti kokuzviyo hakuiti here kuti unotoisa zviyo pamusoro ipapo zvoita. Paneti futi papo. Zviyo ndo zvinobuda zvimatombo which is a good one. Ozorudzako. Asi unongochingoenda uchingoita the same. Which is nice. Guys, for the people. Go ahead. So, so now ini guys ndikavata zvimasikati ndozorwadziwa maningi kada kushingirira zvikamani ndobika zvimasikati vanhu chipedza ndogara ndaisa zvinhu zvamanheru ndosakadii uko kuri kushandwa zuva rese kotoshandwa kutombeti zvokusekwa zvinhu zvachena chikuda izvi. Saka guys, we are trying our best kuti tikupe zvinhu zvakanaka. We are very determined kuti tikupewo zvinhu zvakachena zvakanaka. Ndo effort yange ndinayo zvinozorambawo hazvo hamunoti perfect asi tinenge tazama. Hamunozviona ine mai mamichi kuti tadzokorora pano hamuzviona hazitendei kuti takazvitawa ndofunga pano. Saka dzimodziona idzi hadzanaka idzi tasara kuzopima kuti mugomo wakwana here asi haadzamiramira hasi togonazvo kuti 100% asi zvasiyana nemazibandi mozviona mabandi esai abudai mabandi esai ndo yabudamo noreva kuti dzinenge dzachenawo idzo dzabviswa dzese idzodzo. Saka dzachena ndedzidzidzi. Saka ndosaka pai mai ndiona ndichidzokorora chichaitika zvabharwa wadzamisana motengerewo Johnson enzi Jameson mama vanenge vari kokoko baba vada Jameson guys mashemari enzi anomboblesa baba chero motengerewo chiJameson mama vanogara chema chitoda chichari zvicherwa nazvo asi mama vanoda bhutsu Tenga pane chinhu chandakanzi ndikutengera asi ndotochitenga ndakugwara izvi. Chifilisi. Hamuchidi. Chimwe futi. Vanazvo hobhasi. Hamuchadi. Samodei. Muche mari yena kakutengera izvi. Moda chii? Ndinini ndakapuwa something ndiko kutengerai drink renyu ramuno. Moda drink here moda chii? All right. I want them to press a BP out.